Let's see. Yay! Taona notification. Okay. Nati! Zviri sei. Oh, chiri kuramba chiri kunonoka kuti update. Hatisi kundipa kuti yes. 25 sei Mewo Shayla Mallory Christine mirai ndi share link share link ndipewo 2 minutes. Zviri sei amwana muri seiko. Bless tsoka sei zviri sei amwana ndada kushare link. Zviri sei muri sei kwese kwamuri guy. Oh, Gwinepi Alice zviri sei. Okay, regai ndishare link andisikama. Ndishare link because tanga ndatoudza nevanhu kuti twinda live panapa saka ndoda kushare link kuda pane vanhu because pane vanhu vati ndigovashera ringi tichaona tahengwa chioniso mapara oh Mr. Simbarashe zviri sei maita early bed chaiyo. Alright, nhasi ndazama kubata time ka ndishare link nevamwe. Okay, share link nevamwe. Share link nevamwe. Toekera ngatiwande gays atingambodani nokuti tinausvika 100 gays. Noku kudzai nyazenga zviri sei. Gina Queenie Kwenhamo zviri sei. Right, sekendi ndinotora link iya ndiskande kuFacebook. Okay, Sister Noku. Shema. Do share link guys. Felicitas Sangalazi Eunice Taderera zviri sei. Queen Gwenamo sei muri sei guys. Ndoda kuzama kushare link vedwe. Ndoda kuzama kushare link. Kandishare nekera. Nekapicha kanoko kakachimanya. Mwana wamanya zingamboiti yena. Ronaldo Chihesi sei. Zviri sei amana muri sei kwamuri ikoko. Muri sei kwamuri kwese ndoita sei apa ndonchita zvisiri izvo. Muri sei guys dedzanai your lol. Thanks. Ndadodonora mabhanzi because nokwanga achiuya ka. Right, ndikutsvaga picture yaNoku saka ndoda kuisa link ndakaita attach nepicture inanoku maona. So that vanhu vanoziva kuti Sister Noku is in the house. Alright. Apa zvinoita mweya svina guys. Kana one picture yaNoku yacho yandiri kuona zvoitawo here izvozvo asi manenji. Tafadzwe Sitole zviri sei anesu. Ndaitora ndabva ndawana picture yaNoku. Alright. Noku. Ndakuisa nepicture ndokuti zvinyatsokuita. Right. Primrose Nyea Brenda Machekere zvise ngatishike 100 ndokuti tidanekera Sister Noku panapa tivaise. Muri sei guys. Inasanda kwasa kushare mina nditange ndashare. Ese chero ndimhoreso happy wangu azive ndiri feni yako. Mampo zviri sei iti yese Sobi. Hello Sobi. Anesu cheti sei. Almost ngatize ini nasati ndashare manje because vanhu kuFacebook wangu anditi ndigoshare navo asati ndakwanisa kushare mina ndishare asati ndakwanisa kushare ndada picture raNoku. Okay, next ndohandaisa nelink handiti neka link join us kuYouTube Tina Noku today. Okay, where else will YouTube go now? YouTube live now. Okay, share.
Right. 100. Kadhensi ke 100 vakabati queen zviri sei queen ndakumhoro saka 2 handiti ka ini nditange ndaisawo kwakawanda vamwe vari kusheyawo inasi handakwanisa kunyatsa kusheya saka mina nditange ndasheyawo kwakawanda guys zviite fair vamwe vari kusheya inasi handanyatsa kusheya technology inonetsa kai right pasaka wani ndobva ndatanga kutaura. We are live on YouTube with Noku right now. Okay. Post and share. Okay. Totsvagumbuka panapa zvabhoizvi. Right. Tasvika 100 ka. Mana muri sei guys. Saka gai ndichidana ndasvika 100 as promised gai ndidane Noku. Ndimuise apa. Ndiri bo. Noku zviri sei? Hi, esi chef. Ndiri bo. Alright, saka Noku chamwari. Ndiri sad because season yapera. I think ndofunga mavoice edu asikunyanzi ari kunonoka kusvika. Anyway, Noku shamwari, just tell us kuti ndiani anonzi Noku. Zvingori simple and before tatanga kutaura zvakawanda guys, this is not a serious interview because vamwe vakazenge vakundivinga kuinbox hey, this is how you're supposed to conduct it. It's not a serious interview zvokutoti takuda kutogirira munhu no chit chat. Noku, tell us about yourself. Okay, Noku is Tadiwa Bopoto. Ndiri firstborn, guys. Firstborn. Ndine 3 my little brothers, so please musandidherere. Munorowa. Nyadzadzi dzangu. Ndogara kuHarare ku10 and I'm a medical student ku MSU izvezvi. Ndiri second year izvezvi. Chichimwe. Ndakadzoka St. Dominic's High School kuChishawasha. Mission School, Girls High, GG. Yeah, togara ku10. Alright. Ndukufara kuva pano. Alright. Most of the questions achabva kupi kuvanhu vako but ini ndiri kungombira kuti vanhu vati one day bhuchana futi saka nongobvunzawo zvimwe zvinhu. Saka besides kuactor, what else do you do pa free time pako? Pa free time pangu ndinofanira kurara nekubika. Nekubika. Then also I'm a volunteer for this organization inonzi Heart of a Woman Trust. Saka tinenge tichivisita female prisons nevana. Munozoti mujeri kana uri amai unenge uchigara nemwana wako mujeri. Saka tichitamba nevana tichivapa matoys. Then anamai tichivapawo sanitary pads, sipo, chichichi. So that's what I do in my free time. I'm very passionate about children. Ndinofarira vana zvingaiti. Oh wow. Saka papa uchiremba pako apa uchange uchifocasa nevana ka iwewe? Ndo kwandoda kuzospecialize nako hangu. Later. How do you balance mabhuku kumedicine ndononge yakaoma kuzonovolunteer nedrama unozvifambisa sei? Medicine yakatooma kuzikombo haazi mafanizi but vanhu vekucollege central vanonzwisa pakuti takashuta season 1 yese muna January. Tanga tiri pavacation, I wasn't going to school. Saka hapana kumboya time yekuti ndichifanira kumbosiya zvemabhuku kuti ndiite zvemadrama. Zvese zvindokwanisa kuzviita pavacation pangu chichichi because vanhu vacho vanonzwisisawo kuti I have a hectic schedule kana ndiri kuchikoro. Saka vanenge vachifanira kutaimira pane ndichi vacation. Official vacation yekuuniversity yakareba ka 2 months munhu akagara. So there's plenty of time to actually do zvese and usingazoita sei usingazomixe usingasanganise.
Alright. Imwe yacho ndandinayo ngeyekuti pakuva Noku kwako mudhirama ndezvipi izvo zvausingafariri nezvaunofarira pana Noku wemudhirama newemureal life? Noku is very confused. Confusion yaNoku inotondifizurawo inishuva. Munhu anomboti tawanda tendai tawanda haaziye zvaanoda, but ndinozongonzwisisawo kuti it's teenage, we've all been there, and pamwe taitoita zviri worse than zvinoita Noku, saka ndopanozongomunzwisisawo, but kaniko plus musikanzwa imi magadzi ekupinza mukomana wake mumba magadzi ekupinza unomuradzika mupandri inini Satadiwa I can't even imagine ndichipi mukomana uya vabereki vangu hapo otomulidza kuenda kurumu kwako, ingadai vasina kudzoka chii chaizoitika. Okay. Mina amana chitange kufaya ndikiri ma-questions. Hatisi kuda ma-questions anoinfobva kuti munobhadharwa mari. I think those ones akaanswa kudhara. Pana mamwe andisinga. By the way, Noku, are you taken? Munobhadharwa mari. Yes, I am taken. Guys, timu rese taken, guys. Are you sure? Guys, happily taken. Tambirai kure. And I feel like ndofunga vanhu vokucollege central vakadanzira kuti kana maenda papa uyu ka munongoti tiri murelationship, guys, kuti ari simple. Aiwa, alright, kana uri taken, mufesi wako anosapota here zvekuacta zvaunoita? Anozvisapota ndofunga angadina because anti season 10 yapera hapana pandakambokisana namantawa kana natendai, saka zviri a bit innocent, hapana munhu angamborambewo izvozvowo. So zvingori plus kungounderstandawo kuti ndo hobby yangu, saka zvafanira kuti ndorambidza munhu kuzoniwo usandonorima iyo hanti ingoro hobby yako, ngangopesuwewo mahobby yake. Hambonzwe kajealous here shamwari? Ndichatozobomubvunza kuti ko munofila sei pandinohamba namantawa. Ari timu ani? Ari timu Mantawas kana kuti ari timu Tendai? Kuti pane munhu ari timu Tendai here, inonosonge munhu sanofanira chawanda. Satadiwa inini Satadiwa nditoriwo timu Tawanda ini. Tendai anondifizura, handitozivi kuti akauya kuzodira jecha kuzobvongodza. Ndanda kutokangana. Ndada kutabvunza maparents. Ko maparents ako anoti chii, like pawakatanga waudza kuti unoda zveactor vakati chii? My parents angu have always been supportive of zvese zvandinenge ndichida kuita, but because before taiita hapana imboziva kuti ichazokura kudai, taingofunga kuti zvezvingori zvidiki zvomubva zvangoperawo zvazvati. Saka payakazotanga kukura manje ndochiipa wangu akundigarisa pasi vochindiadvisa kuti just be careful, because munyika umu you just need to be careful, not everyone has good intentions, and just remember who you are, just be humble, and usaite zvekukonzera drama zvinoita vamwe, ingoramba uriwo zvauri, and also kuisa chikoro first, school has to come first pazvese. So that has been the journey. Hapana imbofungira kuti ichazokura kudai, ini nondaisatombozvianticipate. Okay, but sezvo wakutanga ngatiti sezvo wava celebrity vedu pawakatanga family wakazvitara sei, wakanzwa sei uchiunzi Noku? Imi zvakangotanga sekutamba sekuseka, tanga takuchikoro kapapa, saka pese pandaifamba
vanhu ndopachakangoti ndiwe musikana wepa wadiwa wepamoyo ndandati ehe kusvika vashamwa dzangu dzasisatodi kufamba neni dzichiti aiwo unenge wakungofamba uchimiswa nevanhu vachida kutora mapicture and ipapo mafirst days zvainakidza. And then pane pazvakazotanga kuita overwhelming, vanhu vakunyanya even pamasocial media munhu ese achikuinboxa handiziviwo kuti akalikisa nhau yangu ndiani naimi pawhatsapp mazimessage of which ari important like ehama ubva enda kuzasi saka for like 2 days zvazvambo a bit overwhelming, but now ndakukwanisa kunyatsobalansa. Of course handikwanisi kureplyawo munhu wese because ndakatozochinja namba because anga ama1 inge wakapinda bhizi naye wetokudhula ama1 pamwe zvazvabatsana nekuti vanhu vanga vamulockdown, vanhu vanga vasisinawo zvimwe zvekuita. Ups and downs. Vachauya kuinbox nesipidi warova iyaiya. Alright. Indamanya veduwe indamanya. I think like pane zvandakanotice kuti you guys season yenyu yamakaacta haina kufilmiwa now because even like mareactions anga kuzoitwa tichitowo isusu macommentary videos eda taitofunga kuti you guys munoshuta like 3 days before then zvozoeditwa tatisapo vanhu vakawanda havazivi izvozvo. Inini pana ndiri kuchikoro right, vanhu vaiti aiwo every weekend ukuenda kuharare kunoshuta here. Ndoandazvoexplaina kuti guys zvakashutwa muna January and zvakatopera. Even macorrections atenge tichiwana pamwe achazoshanda museason 2 but apa zvanga zvatopfuura and there was nothing we could do. But ndakatozoona kuti vanhu kunenge kuri kusatoziyawo chichi. Great. Takutanga ma-questions ema-friends. Before ndatanga, guys, ndoda kuti ndidzokorodze futi. This is not a serious interview yekuti oti it's a professional. Because ndakuta problem yangu waruda kuzondikansela kuinbox. Watanga kuti hey, ichit yatungoita, don't take everything so serious. Anyway, and kana pakaita ma-questions andoona kuti anogona kunge azokanganisa side rekubasa kwaNoku kwake kwadiwa pamoyo. I skip those questions kana kuti ndinostopa Noku kutaura because pane zvimwe zvandoona kuti zvinogona kukanganisa career yake as well, like zvemari. I wouldn't want her to tell us kuti anotambira mari kubasa kwawo. Answer this question. Are you going to be this nice celebrity sezvo zvichinja? That's the question and it's up. Well, ini nanguka I've come to understand kuti mamwe macelebrity anozongonza ari rough hakuzi kuti varida kuita rough, but vanhu vanenge vawandisa time yekureplya munhu wese, nekuita nice kumunhu wese, nekuansa makwestion emunhu wese, nekuti munhu wese paruda selfie there uchitora maselfie inonetsa because vanhu vanowandisa. So it's not kuti unenge uchida kuita rough but unenge uchizongotrayawo kubalansa nelife yako. But vanhu havazozivi izvozvo, vakangoita kanhu kadiki vanhu vobva kuti anovhaira haiti. But inini personally I'm going to try my best kungoramba ndiri nice, kungoramba ndichisekerera, but people inini I've become munhu anounderstanda two sides dzekuti sometimes munhu anenge asingadi kuita rough but approach yemunhu chaiyo. Because inini futi as Tadiwa, like I'm very introverted, ndiri munhu ari very reserved. Saka munhu vakauya makawana uchiti Noku ndinobva ndatodzokera mukashell kangu setortoise, and then vanhu can think kuti kuvhaira, but no, inini as a person I'm just reserved, you know. So yeah, but I'm going to try to be nice. Ndida kuvunza kuti like vanhu vakakutanga kukutuka on social media kana kuva negative kana kutaura way iri rough, ndatanga ndati undipindure ndida kuvunza then ndozoisa something chine kauchiki like pawo. Saka unoita sei, how do you respond kune vanhu vanouya vada kukuudzira how to do zvinhu zvako zveupenyu hwako ikachiki kana kutuka, unoita sei? Well, inini I've learned to ignore.
And I've also noticed because God prepares you for zvinhu zvauchasangana nazvo. Because inini I don't know why, like, as munhu vanhu vakawanda vanongofunga kuti I mean, and vanhu vakawanda vatonyatsokundifarire takanyatsotaura zvaro chokwadi. And I've just grown ndiri munhu like atori ne-thick skin kudhara, skin yehipo kudhara, like handizvisiye zvichiita get to me, negative comments chichi. Also, like, I have a very strong support structure. My friends and family are very supportive and vanongoramba vachindisimbisa. And sometimes you just have to know kuti not everyone is going to like what you do. Iwo angashotara kuti pane vanhu vakuuya vachindikansela apa iwo uda kungohevhawo fun wega, like not everyone is going to love what you do, and that's okay because everyone is entitled to their own opinion fuji at the end of the day. So yeah. Yes. Okay, this one manje ati school chiko, because you talk about like kuti unoita zvemedicine atikanzi school chiko siyana nemedicine. Chikoro is the biggest crime. Follow acting and become a world superstar. Unoresponda uchichi handisiyana nemedicine. Ko unoti ndisiyane nemedicine naye? Medicine is my passion, it's my first baby, and ndinoida kupfura acting. Acting ingoriwo hobby. So vanoti vanhu vanoti my hobby is reading books, reading my novels. Munhu otanga kukuti chisiyana nekubasa kwakuenda chiverenga manovel hazvimeki sense. So I think like vanhu futi havazive kuti zvoni kuacta ingoriwo hobby, it's just something I do on the side. But inini like my passions angu, all my energy, all my focus is my future profession. So handimbosiyani nemedicine Zimbabwe. Sorry zvako. ndafara tasvika 300. Panenge dhenzi katiita iwe tasvika 300. Oh my goodness. Okay, thank you guys, welcome. Hanzi drama richiri kuenda here pane season 2 here? Well, season 2 ndofunga ini nangu I don't know. Oh yeah, the other thing is vanhu vanofunga kuti pamwe ini nana Bhiko tisi vanotonyora, tisi vanoorganiza zvese, isusu were just employed wo. Saka hatitozivi kana yavako tichashedzwa, ikasavako ndizvozvo. Pane vakuru vanenge vachitoronga izvozvo, vanonyora, vanenge vachitora mavidhio acho, even vari in charge of casting. So inini I don't know hangu kuti iriko here and ichava rini. Tichizongoona. Okay, I think amene kuti wazopindira this one yakada ufane yekuti who are the producers? Oh, the producers. Pana Debbie Beta, mino kana uchimuziya. Debbie Beta iye kuda kwashe ne. If you go pa College Central page, vanenge varipo. Ma producers, ndo ma director and all. Hanzi na uyu pane comment hanzi inenge ichitori personality yako Noku unenge uchitori aggressive because umwe anogona kungotozvitora in a different way. Wow, anoziva kuti ndoiti comment yekwa ndoiti chi ngatichage mumwe. Hanzi unopinda chichi. Yeah, I think it's a comment. Topinda AFM yeku Avondale. AFM yeku Avondale. Okay. Hanzi Noku, my questions are about Hanzi, who do you love between Tendai and Simantawa? This one. Inini once, and this is what I should answer, in the movie or as inini? I think because I'm there's no boomies where to answer as in the movie because maybe it is even. Inini ndiri yangu team Mantawa, guys. Inini yangu hadizi munhu anonyanya kubva wahutira mota zvotobva tokanganwa nezve, because I feel like chemistry yange iri between Noku naTawanda was deeper than Noku naTendai, but akazongohutirawo mota ndosaka akazoenda ikoko. But inini I'm not wani baba wako mota vanenge vainayo, saka iwo chaunenge uchida kudira mukomana nemota chii, rather look for zviri mumoyo. If you connect,
at an emotional level because inini nokunatendai ndaisambononge vanonyatsodanana kunge zvinoita nokunatawanda. So yeah, team Tawanda. Saka unotozvionawo saka I can just imagine because drama makari exam muna January. Saka wakuona how do you feel? Ndinoona amenowai ndichinyara kuzviona. Saka pane rimwe day pane day ine my family munhu wese paiona ndakatoregedza kuona ndinozoona ndega ndava ndega ndopandinozo but nevanhu vainowai ndenge ndichinyara. So sweet. Hans, how do you see yourself in the next 5 years panyaya dzeacting? Panyaya dzeacting maybe then ndakungoitawo like to my advert Gigi, but not kuti nenichitoacta mu something else. No. Inini my plan was kungoita wadiwo wepamoyo then ndoandaenda, but obvious my advert hatori like so much of your time. Saka my advert chinongo yeah. Though that's where I see myself in terms of acting. Hanzi uyu can Noku tell us kuti hausiriwo here bhebhi ramantawa cause vakati wavo ndidhog. Andambozvikonekta hanzi wavo vakati ndidhog. Also your relationship, is it here for acting or is real life? Oh my god, vanhu vanoteerera guys. Nai vanhu vanotera ndatoshamisika. Ndasakubvunzisa mupfungwe zo aiwa pamwe Tawanda wakudheta umwewo munhu wemedicine handi takawanda here handizirini. Now ndakuisa link rega ndoda kupa time hombe yekuti uite uchichata like nemafans because maquestions acho ari kumhanya, so rega tiede vanhu vauye vachitaura newe pamwe network. Ndaisa link guys kune ava varikuda kutaura, but new rule yangu yayekuti kana ndisiri kuona ka picture behind pauyu pako apa I'm not going to aid you because yesterday takaita problem yemumwe muface akauya ari ghost akasvika akataura zvinhu zvepolitics inini handizvifarire, so kana ndisiri kuona picture yako kuseri zvakaoma kani zvesocial media kana ndisiri kuona munhu ari kumuvha I won't aid you. I'm sorry guys, so I had to edit kapati kako nhasi and I'm still to edit the whole video as well. All right, let me add Chichi. Hello. Hi Noku. Noku. Hatata kumuona. Hanzi hausi kunyatsooneka mubva kusaidi uko. Hi Noku. Ndakumuona. Yes, uribo. Ndiribo risei. Iri sei lockdown. Yakuboa lockdown. Okay, muri kuda kuti chii kuti vatide vamwe as well. Noku, I love you, Noku. I'm not eating. Thank you so much. It means a lot. Okay, Noku. Okay, thank you. Nasi, okay. Nasi ndichange ndichisa kambichana saka ukabuda ndikakubvisa pa screen mobva mabuda handiti because like ndikuona paita pressure yavanhu vakawanda in the queue. Okay, let me add pane akanzi Nash 3. Who is Nash 3? Uyu abva apo kubva kudhara. Let me add Mess. Yes, Noku, how are you? Okay, Noku. Hey, Noku. Noku. Hi. Hey, how are you? Yes. Noku, hi. So I'm in Nana. I'm living in Spain. Hi. Thank you for the love and support. I love your dimples. How are you? You have a beautiful smile. Yes, Noku, how are you?
Oh, tukunzwa I'm fine. ma-echoes. How are you? Can you? Epane my echo. Like sister Messi Company ndakubvisa my because echo. muri kunzwika ma-echoes ari kubva kumashure, so I had to remove you. Sorry. Mabvisa here chamamuchiona ndikudzoserei. Alright, vabva. I think Let me add another one. There's ndingirekeni Noku wapa munhu link anonzi Nash 3 here ndimubvise mustudio. Nash 3. Nashe. Akanzi mubvise. wamupa link. NASG. Imani uyu handizozivi. Anonzi NASH3. So I don't know kuti personally I thought kuti maybe it's one of your family member angada ngojoina saka ndamusiya aripo. Oh, I think remove. Ndasendera link ndichifunga kuti ndekuzoona like Alright. after. Ndazozoona kuti Okay, let me remove. No. Let us see this. Because the studio yazara saka ndoda kubvisa someone pa uyu. Hello? Okay. You say it alright, your sister. Yes. Oh, studio yangu yazara Hi. guys. Mborege kupinda. Oh my god. Noku. Hi. Yes. Doing medicine andka. Apa you are doing acting. Saka asindeze 2 seconds chete. Azvikukanganisi here. Aiwa zvekuacta 2 seconds usandityire. Plus tinoacta during vacation tetakavhara kuchikoro saka hazvingoclash. Uri bore. Oh. Iri boy, you're doing great. Unenge wangochira tichinda toasi zveshua kuchudha hazvisi zvekungoacta chete. Thank you. Okay, thank you. Okay, let me add another one. Bye. Okay, pandinokubvisai pa screen please ibva maita exit because kabox kedu kazara 10 people vazara. Okay, Mr. Tembelani, zviri sei? Mr. Tembelani. Taurai. Taurai. Yes, uri boy here. Ndiri boy nini kuri sei? Kuri bo zvako zvese bo. Ndangofarira kuti waisiwa apa pashema nekuti haindora uyu pati hamunogona. Thank you so much. Ndokurudzira kuti hai rambai makadaro. Thank you so much. Alright. Sorry, zvenyu ndikange ndakutanga kurumidza kubva amana box razara guys. Saka vanhu vari kuita pressure. I cannot even see face here uyu because ndiri ngonzi 10 people vazara. Alright, let me put this one. Sister Lee. Oh no, alright, fine. Sister Carol ndovapinda. Noku ndeipi? Ndeipi Noku? Hello. Noku, hi. Hi, how are you? I'm good and you? Diribo. Pana panoda kungokumhorosa kuti hey mhuri yangu haigoni newe vanombokutsamwira zvekuti waradzisa tawa pane panombosvika ndichiti Nokuwa kubhohwa manje tichitaura netv kutienda kuna main tawa vasiyana natendai uyu. Maitambaza nekutiona. Yes. Unonzani?
Okay, anonzi Charlie. Is it Charlie? You're so Beautiful. cute. Yeah, we just man. Okay, we love you. Bye. Okay, Bye-bye. thank you. Right, kanti exchange okwazi sister Linda ndambovaisa. Sister Lily. Oh, hi, Weshira. Can you Did you see say me? Hi, Noku. Hi, Noku. Hi, how I are just you? want to say, ignore that Zimbabwe only person. You go, girl. I'm in the medical field. You go far. Thank you. And I like that you are Oh, I'm already so doing happy. the prison visits and all that. I'm sure we will meet. I have also big plans for Zimbabwe healthcare system. Yeah. Okay, Oh, thank you God. And so my kids much. saw the Umetambaza nekundisimbisa. Doctor. Alright, ndichatombojoinawo ikoko kwenyu ukoko. Sharon because I did the other day. You couldn't see me though. Uyatiwande. Alright, Iribo, thank you. Thank Waitabasa. Okay. Alright. Okay, reka ndiedhe avamira kare. Two boys dzanzwa nekupopota dziri apapa. Tatcom. Tati. Tati. Hai kushama TV. Zviri sei ndakuona kare. Esi. Mama kupopota. Wakutita unoita man. Msadaro, wakutita unoita manta wekwamisa usiku kuti hai. Sorry guys. Usadaro manta manta wakaperera. Manta zvotonzwisa tsitsi zvinotochemedza zvikiitwa manta kuzomira patawa light unochita nyungu chivaomesera singai alongside Biko kuzomira patawa light wamise patawa light apa rukuone changu apa vanozochema mawani muri kuzvigona serei hapana tirungoswerawo mumba tichiona vadoi pamoyo muri kuti nonokera kutibudisa mamwe maepisode tichazvigadzirisa maybe museason 2 anenge kubuda everyday zvitori nani tisina zvokuita so unenge wagaragara wocheka kuti ko vasati vakanda imwe another episode pamwe vachaisa akawanda manext season zvichemo zvenyu taizvinyora pasi ende zviri kunzwiwa mukadaro memagona bcause papapa ndatozomirira almost about 30 minutes isati yatanga ndichiti ndongangopesana nayo ndiwo kanti edhe vamwe handiti bye ine dzimwe nguva kuonawo kana vanhu vakataura ndiye ndisiri kuzvinzwa ona rega ndimboedha vamwe vanhu ndirikumbokusiyai because ndoda kupa vamwe vanhu chansi vasati vambouya pascreen. Hello. Hey, zviri sei? Hi, Noku, how are you? Hey, sis Cheryl. Zviri sei? Taurai naNoku. Noku, ndada kubvunza kuti ndomamanyira unoita here chaiwa yawaita Palestine ngirikini. handauza hamenoti ndakadzorodzeswa kangani zvichinzi hausi kumhanya tikuda kuti umhanye paiwa mhanya ndanyatsoti kana kuri kumhanyira mufacebook uko ndabatikana munhu angaenda ndinotireka ndimhanya ndanyatsozvifila ndichitakuta kunge iwewe chaino kati amana kati this is not fair. Kuri sei? This is not kuri bo uri sei? Ndiri right. I'm happy neningirikiro yenyu ari kuti varaidza usingaiti ende tikurilena something. Thank you so much.
Thank you. Okay. Your support means a lot. You're Thank you. welcome. Very happy. Okay, Visa. Gandise. Gogo vamira kare. Gandise gogo. Gogo. Waita kushema. Makadi gogo. Ndipo zvangu Chiri wakadiwo. right, murise. Musha ine ndokufarira wena kachillness kako soka kanondipedza. Thank you. Thank you. Kuenderere mberi ndanzwa kuti uri kuita medicine. Shingirira. Unokohwa kumberi. Usaregedze kuita medicine. Maita basa. Enderera mberi. Andiporegedze. All right, Sharo, bye-bye. Thank you. Bye-bye, maita basa. Gogo ndovamisa kubva kudhara. Ndandakusoda. Shema shamwari, I've been waiting. Kuita nge tiri muqueue yechingwa ndoziva 2008 queue yechingwa. Anyway, ndafara ndacelebrate because ndapa show yako. Noku, let me tell you the part that stands out for me. The part that stands out for me is the part yaunenge uri scared. Uchicheuka. For me, that stands out. Ndinoita kuvhura ziso ngehove yabatwa nechirauro ndikati that's good acting there. Munaikwata. Thank you. Keep it up. Keep it up. The sky is the limit. Keep it up. Shema, thanks. Thank you. Nasi munotikuwadza nevanhu pano. Nofari kukonzeresa guys. Vanhu vanokupopota kuti you are not ending us. Guys, chinenge chakazara chibhokisi. Saka ndiri kuclear out face apa. Ndise musikana this time. Hi, Noku. Hi. Hi. Muri boy. Yes, you say. Zviripo kuri sei kwamuri? Kuri bo. Inini hangu nongofarira ma-acting skills ako. Plus nangofarira kuti ukukwanisa kumanage dzese acting nekuenda kuchikoro. So I just want to say keep it up. Mwari ngaangoramba achikuwedzera like acting yako, ma-skills ako, even kuchikoro. Mwari ngaangoramba achikuwedzera. Maita basa, Mama. Thank you so much. Thank you. Okay, let me add another one. Ivema, can you put up, please? Ivema, Papa Box, it's Eddie. How are you? Can I please visa my device? Arikumashire. Frank, tango device, then add the bag. Okay? Daku add the bag, Frank. Frank is not serious. Gadi Ede, sister Eunice. Frank, tango nima device, Rukumashure. Yes, okay. Noku. Oh yeah, kuni my echo. Yes, Noku. Hi. Uri right here. Ndiribo, how are you? Yes, ende kahesi kako kanondipedza. Unongosvika pamberi patawa wombomira wombonyarara kungori kushaya zvekutaura wozongoti yes. Nepakapinda tawa mumba zvabva kutaurwa nabrother ava ipapo panondipedza waiti ukavhura ziso ukatarisa kudai kungoda kusimuka kuita kunge wanamira unogona nanhasi spidi yawarova ndaisoti munhu yaanoda manitawa apa kusiya mai vachichema Noku kumhanyira kumhanyira mukomana kusiya mai vachichema. Keep it up, well done, and
concentrate nechikoro futi upedze degree rako. You are doing very well. Shero ndeipi? Thank you so much. Ndafara kutaura newe nezuro ndakataura nasishami ndikati kamurora akamukaendese kuruzevha. All right, well done, guys. All right, thank you. All right, Shero, bye. All right, bye-bye. Regai titange ndakurira vanhu vari mubox munomu ndo eda toisa link again. Frankie, wabo here? Yes. Yes, Noku. Hi, how are you? We are proud of you, girl. You are representing thank you. The young people in Zimbabwe. We are proud of you. We feel so represented. You represented the Midland State University. You represented the Dominican Convent schools. We are proud of you. Thank you so much. Thank you. Okay. Alright, my brother. Alright, let me Kovaskana vari kupi? Ladies, where are you? Didn't you change Anissa? Catherine. Yes, Noku. Urukunzwa Noku? Noku, asindinzwa. Oh, sister Kathy. Hi, ndakukunzwa. Nokuka, I cannot explain the love that I have for you. Keep on doing well. Thank you. Kumedicine kwako ikoko, acting, whatever that you're going to do, may the Lord bless you. I love you guys. You. Thank you Mantawa, so much. Biko, I receive. Spido. May the Lord bless you. Thank you, Pastor. Mukushimba chiko. Zongo azvipone. Kutofara chaiko. Oh, thank you, my Shabasa. Noku. Alright. Alright, tikandise mukoma Simba vabva kare varipo. Mukoma Simba vanenge vafuriza. Apa vabva kare varipo shamwari. Okay, few. Ajoina 20 minutes ago. Ndambokusiya because unogara uchimbouya ga. Saka ndatimbofauye chance. Asishema nhasi handisi kumhoresai. Alright. Yes, Noku. Matamwa. Yes, uripo. Sha, unoziva kuti chii yako. Pabuda episode 10, I was actually in pharmacology class. And saka pandangoona ichibuda ndabva ndakansela. Ndabva ndati memuka ndikuda kuanza first. Ndikurumidze kupedza ndiende. Sure, muri kugona guys, muri kutigarisa padhuze nekumba. Oh, thank you so much. Wasuwa kumba. Ndasuwa kumba. Anti wandirangarira. Good girl. Ndapedza. Alright, thanks. Thank you. Bye. Every day. Mimi ndizofire mukoma Simba. Mukoma Simba taurai muri kumbofuriza. Kufuriza. Shema ndeipi? Taurai na Noku. Shema. Taurai. Ameno zvakuita foni yangu shapesa apa ndandakangomirira ndichiti ndichapinda. Yes, Noku. Diribo, muri sei?
ndarwadziwa pawati zveacting tungoita zvekudai nekudai ma2 minutes tozosiya. Indaona sekuti acting is something chine chitori mauri chero zvako uchiita medicine yako. Saka chichemo chacho pekuti usasachasiya asi kuti unongotsvaga nguva diki yaunenge wawana uchishandisa kuita acting. Zvekare ndanzwa uchiti I'm an introvert, maybe acting ndoiri kuita kuti ukwanise kusangana nevana nemaprisoners and stuff. Saka I think unofana kuramba uchingoteedza acting because it's something chiri mauri, because chiungoya zviri natural asi something chekuti uri kupushwa kuita. Takatarisa ma-expressions atiri kuona pamadramas atiri kuona. Thank you. Okay, thank you. Thank you Shema TV yedu. Thank you. And TV. Mina ndichage musikana nditi ndichichinjanisa. I think Justina musikana here. Ndoita ndichichinjanisa. Pana Alvin Takuzwa ndiwe next. Zviri sei? Hello. Hai Noku. Zviri sei? Ndiri right uri sei hako? Hi, zviri sei? Ndiri bo. Mushe. Eish, tiri kutarisa drama renyu ramuri kuita. Muri kugona guys. Muri kugona ndotendererai mberi musadzokere mashure zvamuri kuita. Ndiri kufara singaiti ndatoti parabuda nhasi makuseni. Andakana kutombomuka machira kana kukwesha mazino chaiko. Ndakatomirira chipiri tarise. Saka handiri kufara. Mumba itori hondo chingwanzi mimi Noku. Chi. Togara tangotaura guys special Noku, I love you so much. Ka voice kako. Hi. Zviri sei? Ndafara singaiti. Ndafara ndera mberi. Asi usazomurwadzise mantawa. Okay, bye guys. Thank you. Bye. Alright, Awamira Zara. Yes Noku. Yes Noku. Hi. Tachida kungonzwa ngoti uchiti yes. Uchiti yes, chikoto yes, yes yako takaifarira. Yes. Aiwa, sezvaunoita utaura natowers. Uchinyatsomoresa mantowers yes yawo ya. Aibudi kana mantawa vari basi. Takabata bhora Noku, takabata bhora. Noku, takabata bhora. Tatunyatsobuda tiri mantowers ye bhora iri. Renyu rine mweya, renyu rakanaka. Ndoda risina mweya. Aiwa, otherwise taipa live utingotendawo. Aiwa, thank you for the drama, You played unoziva kuti role yako yakadhonza vakawandisa strike, yakatora malikes singaite, especially padrama renyu. Hatinambofungire hedu kuti kanga kachazokasika kupera sezvakaita, but otherwise takanakidzwa singaite, takanakidzwa because kakatozotipipawo tigare tiri paYouTube tichitaimirawo chichi. Again, thanks to Sisi Shema nekutipinzawo mulive. Tinongo tutumoresero chido. Sisi Shema tamucrash yedu chido. Chida mpuye mambana. Yes. Wish you the best Noku. Mfano totipinza pa live mangwana. Jokeness, Noku, wish you the best. Thank you. Thank you so much nekutipinza live. Alright, crazy. Gachaga msikana ndakuti msikoma na msikana mkola msikana. Anonzi Tanaka. Tanaka I think msikana. Tanaka. Yes, Noku. This is Shema. Sisi. Ndiri right muri sei? Yeah, uri sei Noku? Hi. I'm good. How are you? Ndiri bo kuri sei kwamuri. Kwandiri kuri right. Nokuka, I love the way you act, like it feels like it's real.
and zvaunongochinyatsouita nefesi yako zvinonyatsoita. Thank you so much. Yeah, keep it up. Like murambe muchitipa zvakawanda, murambe muchiudza mamwe kuti tirambe tinakidzwa nemi. Okay. Usagumira ipapo, enderera mberi anti. Thank you. All right. Bye, Shema. Thank you. All right. Gandise anonzi Lee abva Bye. All right, Lee. Hello, sis Shema. Ziri sei. Noku, yesi. Hi. No. Ziri sei. Oh, ukunzwa Noku? Yes. Noku kuninzwa? Handisi kunyatsokunzwa ini. Kona ndakunzwika? Ndakukunzwa. Ndakutenda. Makatigonera stereki ende nhasi ndanakidzwa singaite mamhanyiro wanga uchiita. Nyange tsuro nemaoko unobata. Thank you. Aiwa, murugona. Rambai makadaro tatomirira kana pane season 2 ngaridhe uye faster because lockdown ikutonakidza nekuda kwadiwa pamoyo. For the support. Okay, thank you so much. Okay, guys, kune vane link ndokumbira mupine link yacho umu because inini YouTube haichandibvumidzi kuti ndiise link. Ndofunga number of sharing link yangu yandaita yakwana, saka vane link ndokumbira mupine link apa so that vada kujoina vanojoina. Inini handichabvumidzwa kushare link, ndofunga ndaexida kuramba ndichishare link. Okay, fine. Kungoisa zita chete. Kandofa chitiri bwana. Sister Kathy. Yes. Ndikushare link cousin yangu akundinetsa tidatara na Noku. Oh, okay. Taurei na Noku. Guys. Mira ndimupe. But usikuoneka. Asikuoneka. Andisikuona but taurei. Andisikuona. Taura. Inenge chido kuoneka ukakuti ndibudewo. Ore chidzoka futi, buda udzoke futi. Ndakuona Kathy, buda udzoke futi. Anzi buda udzoke futi. Alright, buda udzoke futi. Ndise forget. Hi Shema. Zviri sei taura Noku? Mushe, yes Noku. Hey, C, how are you? Ndiribo, uri sei? Ini ndiri right. Zviribo, ndachida kungoti ramba wakadaro unotiitira zvakanaka. Pati yako inonakidza zvokuti taimboitambawo yoyoyo like panguva yedu. Maita basa. Iribo, urambe wakadaro. But chiregedza kuramba uchirwadzisa mantawa. Thank you. Alright, mantawa. Iribo, bye bye. Guys, kune vanhu vari kudanzira kuti ndiva add. Kana usiri kubox uku, I cannot add you. Also, inini handichakwanisi kuramba ndichipina comment apa because I think ndaisa kakawanda saka ndofunga ndine limit. Saka YouTube achandibvumira kuti ndirambe ndichishare link. Saka shareanirana ikoko hachakwanise. Laina, say. Hello? Yes, Laina. Say. Oi. Hello. Guys, ndisikudzwa. Hapana sound nayi. Yasitukukunzwa. Nina ndikukunzwa. Once link cannot be shared. Saka handizivi because inini ndanzi neYouTube. I think maybe vanhu vawandisa handitozivi because pamboita time yekuti papawandisisa vanhu. Sister Kathy.
apo rega ndiende kuna anonzi Stani. Hello. Hi Shema, hi Noku. Zviri sei? Muri kundinzwa here? Yes Noku uripo? Zviri sei? Yeah, we loving your character. We at work. We're actually watching. Tiri kubasa chitonakira yaraiva mukugona. Mukuziva zvamuri kuita. Keep it up. And I'm actually impressed. Ndanzwa uri kuita medicine food. Just keep it up. Zvatondishamisa, you're balancing medicine and editing. Yeah, pakaipa. Is this something chawakambofunga doing before? Kana zvakangouya acting? Zvakangouyawo, to be honest. It wasn't like part of my plan, but oh well. But when you're doing it, you're so natural. It's more like, yeah, this guy acting. The emotions you put in your role and everything, yeah, they're just so natural. I was before, so you see. So I was like, yeah, I should ask this. Anyways, thanks, Shema, for editing me. All right, no problem. Thank you. All right, have a good day. All right, bye. Same guys, vatakupinda ka itoenda, I think ndashare link ka more than 10 times. Saka ndofunga nda limit yangu yabva yasvika. Saka handizodi kuramba ndiita zvinhu zvogona kundivharisira nditi. Saka kwirai kumusoro soro uko kumunotsvaga link. Rega ndizose Sister Laina again. Sister Laina. Sister Laina. Hello? Did you say? Oh my God, hapana sound. Haina sound. Haina sound. Hello? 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 Hi. Hello? Hello, Tora. Hi. I got to edit Dr. Please. Hi Shema. Did you say? Nasi nataka kumurisa. Last time pana biko ka complain. Hi Noku. Hi. Hi. No, I just want to say one chinja ndakafarira pa ma characters ewadiwa pamoyo. The fact that as we act, you become role models, if I can say, and also you become #celebrities. But one thing I like about your characters, guys, there is something that you are doing behind just acting, right? Like Noku have said, we run movies, my jails, but and all that stuff. That is one thing that we like about the in front of the camera. Unlike other guys, my celebrities, so that's one thing I highly recommend what you're doing. Even like Sister Shami, right? Whatever that kind of thing, which is good. That is one thing I like about your characters. So keep on doing that, and if you're going to stick in acting, we are there to support you. Are enjoying your drama, guys, during lockdown, and keep it up. Thanks. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Bye. Anonzi Catherine not azodzoga, because guys, I don't even know kuti chichaitika nelink. Inini ndarambidzwa kune YouTube kuti ndirambe ndichisenda link, so handizive kuti chichaitika. Rega ndiise futi Catherine. Kathy uchiripo? No, Kathy hapo. Rega ndichitomubvisa apa pauyu pastudio pacho. Right. Rega ndise Munya. Ndakubuda. Hi Noku, hi Shema. Hi guys. Ribo and I Noku. Yes, Munya. Ribo, I just wanna say you guys are really good. We enjoying your drama all the way from Cyprus. You guys are making us really feel close to home. Thank you. But I heard you saying this acting thing is just part-time and temporary.
as you're majoring with your medicine thing. But same fans we're just kindly asking maybe you could dribble. Yeah, the boys are Pane maeko. Like Munya dzikisa something chiri kuita maeko kumashure. Ndiku Edebe. I think ameoti chii chiri kuita noise kumashure. Yeah. Imendi mu Edebe Munya. Ameoti chii chiri kuita noise. Sorry guys, vakushaya link, visha good screenshot. Handisikuziva guys, I cannot send the link. Handisikuziva ndofunga ndasenda kakawandisa saka ndozorambizora majisenda ndofunga. Munya? Yeah, how is it now? Zvanani. Okay. I was saying we're loving your drama, guys. And where's your friend? Pane shamwari yakada kupinda pavideo. What's happening? Yeah, can you? Okay, No, Munya shamwari, pane chinhu chamuri kuteerera ndisikuziva kuti chiini. Futa maeko asingaite. Munya, dzimai one device, modzoka mune one phone, handiti? Alright, let me try again, like I'll rejoin later. Alright. Ngandise ying sanai. Yingi? Hey, Cicero. Ndiripo, zviri sei? Ndiripo. Zviri sei? Hi. It's void. Hello? Hello. Ndikukunzwa. Oskana, thank you for that. Series Kenyu. It's really nice. Thank you. Maita Basa for the love and support. Bye-bye. Okay, thank you. Okay, thank you. Bye-bye. Amene vanokutaura zvakawanda mwakati hanzilingira biwa. I don't even understand. Handisikuziva kuti ndikuda kwei kuti inini linki. Link yekuti mupinde. Let me try. I hope handizovharirwe video iyi guys. Ikavharwa guys, I would definitely cry. Rega ndite copy again timboona kuti inoramba here. Copy. Maybe chichaitika. Noku? Crazy. Chichaitika. I just don't know what happened. Noku? Ukuninzwa? Yes. Ndichiri. Kopa screen chikubuda tiri 2. Tiri 2. I actually don't know kuti zvafamba sei ipapa for you. But anyway, guys, but pani. Ndiri 1, but what's one? Alright. So maybe what I'll probably do, karega ndimbobuda kandidzoke futi. Handiti, mina ndibude ndidzoke futi so that vanhu vangotaura newe vongotaura kwekupedzisira then tobva tapedza. Handiti, mina ndikate live inei tidzoke futi. Okay. Alright. Mina ndikudzoka guys because handisiziva kuti chichaitika. Saka mina ndikate tidzoke futi.